Nzvuti kavana vanesku sfarira. What do you mean, chi? Kane 3 months tigara tese zvinzvisa zvire okay but hazvichandimirire mushi. Chi chiri kumirira mushi? It seems like ndatova murume panapa. Chireve. Panapa tongoshandisa sandari yangu. Yenya isikumboshanda. Kare tauziva kuri kuenda mariri. Kuri kuenda mari hausi kuziva. Ndiri kuziva but you have to man up sababa vemba mutsvaga something else pane ungomirira salary yangu ngei titoriwo nemamwe maplans. Iwo harina kuwirirana herewo. Iwo hauziva wakadya mari yacho herewo. Tendai, ndine nyaya yekundidya mwoyo. Ndane time ndakamirira action yako but ndotoona kuti hausi kuita action. Basa rangu harisi kutendera izvozvo pari zvino. You know it, kuti mari yangu haikwani. Tendai, tane time tiri murelationship. Basa tinoshanda tese ndoziva mari yaunowana. But tosvika rini tingori murelationship. Unoziva but chiri kuitika ndecho kuti mari haisi kukwana, saka ndoda kurora mari isingakwani here. Ndimbobvunza. Mangwana ndikakurora mari isingakwani, ndinondistresa. I suggest utore loan Tendai undirore. Kutora loan ndikurore ini. Kana uchindida. Wona wedraw kushandisa kana ndichikuda. But wona akakutaura kuti chimbadzuka ichi. I know that but tosvika rini tingori murelationship Tendai. But wona wambofunga here zvauri kutaura. Loan of all the things. Ndakazvifunga over and over again. Ndakuda zvekurorwa. Ndakuda zvekurorwa. Ndakuda marriage. And loan and where is based? Towana kupi imwe mari. Loan chete, that's the only way you can get money. It's okay. It's okay, ndakunzwa. Regai ndimbona ndiita sei. Ndatotaura ndada kurorwa. Wangu wa ndiripama one. I need your help. Kuhu wangu kataura nini chi? Ma one wangu. Bebe ruda kurorwa pashino zveruwe kuti mari haisitombokwana. Bebe rako karitori raitisha mari yako. Lazona ndibvudza tokura idzi dzakufanira kutambiswa nevana vako idzi. Ndotamba kutaura ndichiti mari haisi kukwana. Uri kuona. Saka iwe uri kuti munhu wako wamudiriwo. Zviri obvious munhu wangu ndomuda. Saka nochingomudaka chitongokonvisa munhu wako anditi mutaurirana ndimunosunza pabasa imwe chete then mari yako neyake ungubatanidza kamurora ya iyo wangu kadinanstata inanstata singatombedanzitora loan undrori loan loan yangu fanane nemunhu wekuti unotora chikwereti kunobhadhara chimwe chikwereti hakuna chaunenge waita itori trick life yaunenge uchitozvipinza iwewe. I'm not trapped in between a rock and a tree. Shamani yangu, think about it. Ita yenda kudze, ndo itori best way maji. So iwo uri kuti mari yake neyangu. Ya non-start. Mabeba mazuva naakunesa. Kuti futi bebiri zvirorega, zvibude. Okay, issue iri pandi ndakazofunga about that issue yatakataura iyi. Saka ndezvarini? Nyaya yandiri kutaura ndakazofunga ka ndeyekuti zvone ndakafunga kuti tikabatanidza mari yangu neyako since mari yacho isingakwani inenge inoita zviri nani. Tikabatanidza yako neyangu tonororana zvinenge zvinomeka sense. Zvakamboitika kupi? Ndakupa mari yangu ndenda kutozvirora. Vada mani ndakataura kuti okay. Hauzi wakataura kuda kurorwa? Yes, kurorwa ndiri kuda asi kwete nemari yangu. But apa inenge isichari yako, chako ndechangu, chako iwewe ndechangu, changu ndechako. Asi kwete pakurorana. Zvinozoita zvedu tese kana tarorana. Apa handichaziva apa, pamene kuti ndoti sei. Ndakakuudza kuti tora loan. Eish. But it's okay. I need it.
Loan and so good. So I've attacked my deals. Because loan is just 2 minutes. My deals are neat and not another tattoo, not baba, and then was on go to Jot Vanzichi. Don't go back home below to a family process here, sure. She the first. Ah. Thank you, Nevon Zisa. Those on watching go to it. But one of the Tigra and the Marisian Batusha, Zango Vanish in Batuke. Do you option here, Gatinay? It's okay. I think I took something to go to. And which one does already say? Anyway, Rusaram got a very soon make. Cassie Bibelas of Mutim Batan is a Mariga Muru. No, I can't go to answer. She told me the road. Yeah, I papa, she's right. I suppose I get to Tim's canal the road. So, what's your plan? My plan. Okay, take us it as a loan. So, 2 weeks from now, loan in Nigabuda. To a little no Aurora. My guy. Inga da goods what is a loan as it? Huh? You were there, were you, Mumaka? Wakangu tira sikufura nika kuhuza. Loni kunutura loni manjika. Aibudi, tarisei papa mucha zoda kubatera futi loni yo. Munu imandi jase. Wangu, uruwana mari yake ndi yangu. Mari yangu ndi yake. Tiriwa nutua nozi yana. Saka tuendo wala buwa dati. Izu zokuta urazokuti mari yake ndi yako yako ndi yake. Sunuta uruwana wanuachiri kudanana. Maa mumbo mazizo itukwe. Unuzo wanuakazi. Vaningi wakutanga kutatuma rounds tukwao, wakutanga kutenga mba plates ni mapoto. Plastiku kama anakani nkaku ya mnozo zubata ni za sese mwe. Mdara mninge mga tumode progress ya dante. Andi suda, progress ya ndu kutuwe ida. Ndu kutu wala nchiti iso, ndu wala. Anditi. Ningi ya kuenda kuku, yangu ni epe, ya kendi ni kushanda mumba. Maya. Marielo nini mipo? Ndufungo nuna zipa shimbazo chaipo wana. Nuzo pisa rana kuturura na mapropertizo wako ndo mapurisa. Marielo nini nusimu za mipo ene tikazo waka wanda. Saka deuri mwasiana na asukai. Wale sabado ni saroriri? Ama ya nsikura mza kurura. But deuri mweka. Watu wa gamunu vanu wanu kwansa kubatira pa na uye kurura. Pana kutura loni. Loni siana mwana. Manje yuwa pa uzo traga wana. Kubatira wa stanga kusevo wana. Kubatira kurura manje. At least nikatura angu loni. Bo. Zviri nani kumangwana mukazenge makuendeswa kukotini na weloni yacho munozoita sei? Hatumboendeswe. Ninyati maricho, mari ruto munoshanda uri kava loan ende yangu, ende yake iwe covered ndo ichaita mwezese. Wangu. Wangu. Anyway, amazvo kuti tavureshe. Kazira rira sei? Mai manje. Loan ichingo yata kwenda norora. But it's okay. What do you mean, Chi? Can you 3 months to characters as you are okay, but I stand the middle of the bush? Chief, you're going to be a bush. It seems like Linda Tomorrow may pan up. Should I be? Pan up at Tungo Shanta's and are young. Yenya is Kumbushan. What I was the woman that married. The crook and the marrows who was here. Ndrukuziva but you have to man up sababa vemba mutswa go something else panongo mira salary yangu ngetitoro ne mangoma plans iwa rina kuirirana ireyo iwo hauzo wakadya mari yacho ireyo handakarora iwo kadya ndiwo kadya mari yacho kaiwe ene nani sindakadya mari mari kurorwa ndaitofanha kurorwa and mari yekurorwa zvindinoitya inini pandirongo tara ndepe kuti man up semurume mutswa go something else to do or else oro elchi iwe ndiwo kudai so nice. Ndi waka nditore loan, ndatora loan kuti ndikurore. Andi kona pane inja kaipa, andi tini mari ringobata ndeyangu, andi yako ndiyato kushandisa kudya panapa nezvimwe. Chichanisa panapa. Andi ngambo chengete murume mukuru weso. Mofana kuita something else chinonzo imwe income pattern. Kuti ndozviita sei zvauri kutaura zvese, you know always tenge takabatwa necraft. Andi zive kuti muchaita sei. But you need to go to a road to get a panapancha shady much. As tight. I was like, don't come to the room. I can't be taking. You're the one. I can't force her to her alone. She could do that. Read it. I know how it is. I was no need. I can't be taking care of a grown man like you.
Iwa, andi tizi mburu mene mkazi yari isusu. Ine zima chesu. Atina uira noti changu ndi chako, chako ndi changu. Ndizo, but haa. Shino neza, ndia ndi toro one mango maplanza, katarisa inini. Like very serious? Ndi toro serious, ba mwana moto ono osho kuiti, se murumi, umira miru. Mumba mwone kwa kuti mune murumi, kwa choti ndi ngungona na mwenzo ndeka. Imeporuzi ya kudaku sumka mwusha mango hii. Ndi itasai. Cause it seems like nye hii yatone nguwa na chito igaya. Wana ya zo tauru wanyaya so. Mawani. Oh yos what? Mawana ya. Chibaba. Ko, chi. Na vira kujara kanchino ka gedi, ndatunzu wapa naruku daira, ndakupina ndaku garapa nabaka. Dungu wana makangu kumbata, ndatunzu ndatu ni abota, minu maminezi ndatunzu kapa nabu. Baga ipa wangu. Talk to me my guy, chi. Yeah, ita first. Atula utu mguma wako andu nitu wana. Tika simtimi wana. Shine mbasa rea, ana mbasa? No. It's too early utandu nitu wana. Dai zvainzi ndaigona kungopuwa mukana wekunzi ndi choose futi kuti ndirorere kana kuti ndigare ndakadaro dai sarudza kuti ndigare ndakadaro baba kochi chabva chakupa kuti unyanye kudaro azvinomira mosha ndaro batika hauna zvauri kutaura ka taura nyaya kuti nzwe kuti chi talk to me my guy. Ah, I think I get that era. Then I got tears as well. Tower at the deck. Later, I'm sore. Yeah, you're 20. Oh, when I knew Lune, Mukansa, which I'm got a Panama Mongush and Samariang. I said to TTC, Madame Mish and Samariang. Their plan. I would jam Gajuda. But in Kazoko, I see you one I go for say, good to neutral law. She's the one. Pane na gayot dai na nga tera ngu chova tora ma desire. Cause now I'm the one I tricked. Ende ni chongo chanzu sungi ramenu ramenu rintanga kuti kaso. Cause mono zvakanga ango chinja just from nowhere. Yeah, pakaiba. But pa 3 months ma kutodai so. I'm ndaraka na ita chirong move andu munyeba. Kwa sababu anoti pa 3 months ruda iso kupano pera gore. Maa kutuita na gunga machina. Anita 5 years. Saka nda wako gaya angu nda wako rekrito da isa hivira. Kano debe po mwe mkana ka. Tango nza hawa na wakaro na shimbukia na mtangi ize. Anda in fact, anda izo kam situation ya kada. In fact, na anda irura. Cheto to my guy. Tika kupaye advice. Hamutinzi kwisisi. Ndofunga last time ndakakudza ndikati iwewe siyana nezvemari yechimbadzo iyi. Utsvage mamwe wei kutora nayo mari ukaramba kunditeerera. Saka now uda kuti titeze. I think now advice yandakutokupaka ndekuti dai wanoona ako makanselers. Ukambonotaura navo vanokwanisa kukubatsira makanselers. Makanselers. Mm. Hakuna anda option baba. Kozi kazhinji ukatoona vakadzi vakutanga kujamuka kudai kuno kuti patone zvimwe zvinhu zvaanenge achitoita saka anotoda kungwarirwa. What do you mean by that? My guy, funga semurume ipapo. Akandondita sa. Yeah. Naimba mwana makazosichipa nyaya business. Iwo ndo ndo ndizvidamburiri. Ndo yana wapi mukano wacho? Ndo yana wapi time? Tichizoti tinogara takabatwa nebasi. Ndo yana kupi? Saka varume vari kuzvifambisa sei? Iwo zvamwarume ndizvamwarume handiti. Isusu let us focus.
ne life yedu handiti vamwe varume ndivo isusu ngatiti zvemba medu ivo ngaiti zvemba mavo. Let's focus ne life yipi ndinde kutoisa life pano pano. We know kuti varume ndo vano provide mudzimba but kana ndiri nemukadzi ndakutomera sababa zvinenge zvakunetsa manje. I life yipi amune mchiti let's focus on life. Ndikuto. Incoming message. But Bodim has when you go. Are you sure Maganinga Mongo Maganinger? Panta, I'm Gambosins with his and it, punishment of Citic. Bodim. Don't worry, those gathers and it. Don't worry, dress a bomb. Do not worry, those gatherings. I shall go down, man, don't worry. Ah, men, don't go on, gathers so much. Such is your moyant. Right, you bought one of my gadgets. I don't know those gadgets. Thanks. So, Baba, when I should get into it, at least come forward to be named Katum and show it, can't it? I believe Mom's crazy, isn't it? Yeah, but I see you near end of Rabana. Near end of Rabana Bandego from the Toko, as when they don't know my counselors. I think it's too late. What do you mean it's too late? I found out with Madam Marudana. I found out with Madame Margudana and never saw a graft. Never saw a graft? Yeah. Kogas when I say money 3 months in Changutangorora. And I want a text, or I see a phone another day. I want a text, phone. Tindo, Uriwang, in the Ripama one. But my advice is in the Utica, you owe Sarum cards. Usatum room cards. Shirinan kuti dewa tumbo nota urana na imunu paba ni imunu paba sapaku waruda na iwa chumbo zote shwa mila se. Ndara, it's not a good idea usual. Kwa hizo mbunu wacho waruda na arapa msoro pangu pa graft. Ndupa no neza manji. Wawuze bosu wako kuti so. Yeah. Asde angari mjunia wangu. Ndupa ndia kwanza kumuti ure. Yeah, paga yuka. Wakutufa na ungu turana ni mkazu wakoka. Moto moto mboni sana na ibuti chetu wete. Oro yu saa, wano fira mkati. Naende kama wani. It's okay. Saka inina, I will let you know the date and time. It's fine. Okay. Mamishitala na nikuwa na madam. Sancha vumzo, daira makoza ngele, bano mamba. Remember, I'm your husband, and bine everywhere on the bones. Husband, I'm not changing the mkazo wake. Anyway, nanzo zenyewe ndarenda. Yatova ne 2 days iri pano. Ona kumona asara chumbonika na week. Ari pano wakuto complain. Ndoda hama dzangu here. Haisi nyaya kuti ndoda hama dzangu here but nyaya kuti zonzo mari yangu ndiri kushanda pano ende nenge yakatowandirwawo. Saka ngavamboenda vanozodzoka. Oh, it's okay. Shona Jogit. But anyway, Nancy Kumbra for Niago number of the Mokona. I need a deal and the Umbo to my summons and the next song to find the mind designer. Yeah, I'm sure Rama and Doctor Murumi. Can I mark the matter did it ten tack to we run? Anyway, I'm all concerned for an evening. Young number with our charge of my dinner motto. Saka numbers are charged the same for Niagazimere. The business cards. Ah, all right, it's okay. I'm repairing bombs now, good word, and what better to serve everyone? No one. Coach, you footed this time. I'm on another road. I'm not a demon here. In fact, I'll do the demon here, Jeff, and look at another. Wanguga was a daft, Munanzi demon. Coach, tell me on empty demon, and on Vanania could reserve with a demon. Unoza problem ya wakete yoga. Wakabira kutara wakati wana harima red flags. But iwe umanji problem ya wakete. Wakapu wadoma chinja umeta ma green flags.
dai wakatongosiya po wakangoona ari ma red flags ipapo wakabva wagara watozvisiya kudhara. Apedo zvirwangwana chachi futi oret. Saka nyaya yako ndeye kuti chii? Aida find out kuti munhu wangu ari kudana nehope audana on 11 pacraft. Apa 11 pane mabosi futi. Sure here. Because it's not possible kuti munhu wechikadzi adane vanhu 11 panzvimbo 1. Ndozvandataura kuti munhu I think anenge akagarwa nemadzidhemoni amene akamugara madhemoni anode kupi. 11. Iwewo ka, I think last time ndakambokupa suggest kuti iona makansilas ya, but nyaya iyi I think aichatoda makansilas. Asi iwo ukatoenda ukanotaura nemabhosi ako ka, zvinogona kukubatsira. Zvinoshanda hawo kuzvima. Sema bosi acho iwo ndo vanhu vari kudhila nemukadzi wangu, so ndoripota nani? So ndikangoenda kwavari ndikangoita bosi bosi soso hazvishandi kozi ndo vanhu vacho ndovari kutiwa nemukadzi wangu saka unoenda kupi? Mumwe wangu ndokunzwira tsitsi uri pamahwani asi wade umboenda kumusha kwemumwe mukadzi wako unoona vabereki vake umbotaura navo pamwe ndivanhu vangatokwanisawo kubatsira kumusha. Unoona vabereki vake shandira tumwe. Yeah, I think ukanotaura nevabereki vake kavanogona kugara nemwana wavo pasi vakataurira. Yeah. Tikazoona zvarambo ipapo tinoita kuona kuti tingeende kupi mumwe kungatibatsire. Zvinhu zvinorwadza of course but unofanira kushinga somunhu womurume. Handiti wakurewo. Unofanira kushinga. But mama zvakangoma. I know kuti zvakaoma but zvinhu zvatoitika kara hauna zvokuchizviita wakaroora ukapedza saka nyaya iripo ndekuti enda unoonana nevabereki vemukadzi unotanga wataura nhavo yako kuvabereki vemukadzi kuti kuti utore mutemo kuita muwisa maoko mako andione zvichibuda bheta kudzika kumusha unotaura navo wotaura nhavo yako ndo advisor ndoda kukupa but ndoda kuti ushinge semurume usaita zvese zvaukufunga izvo. The best kuenda unotaura navo vanokunzwisisa vanhu vakuru handiri kunzwa zvandiri kutaura. Ya ndokupanzwa hangu mama pamuri kutaura. Zvinorwadza ino zvinorwadza because kwamakabva kure but kana situation ichinge yasvika pakadai so apa kana nesu ana mai vako hatikwanisa kuti tipinde zvakutoda hama dzemudzimai especially vabereki vake ndovanokwanisa kuti vakubatsiri kusolva nyaya iyoyi. Saka the best kutoshinga semurume please usazofunga zvakawanda kuti uzopindwa nemweya yekuti vamwe vanozopedzisira vauda kana kuzviuraya kana kuita sekana kukomita suicide please enda unogadzikara pasi nevabereki vemudzimai mukurukura nawe muri pamwe chete inotoda hama dzemudzimai wako kana zvichinge zvazonyanyaipisisa pamwe unogona kuona kuti pamwe nhauya haungaende yakukurira uri one unogona kuti shedza toenda tese tinotaura nevabereki vemudzimai tonzwa kuti vanoti shii ivo since nhau iyi ari mwana wavo akaita seakakanganisa. Don't stress yourself please don't stress yourself zvari kutaura kuzvinzwa. Ya zvamataura ndazvinzwa and ndokutenda mama ndokutenda nemashoko enyu. I think chera sekudaro kuta ita ndiende ndonoona namai vatsanangurira kuitika kwazvakaitika nezviri papaground. Ndichaita sezvamarevo saka uri kutarisira kuenda zvarini zvoda kukurumidza kuitwa zvinhu izvi. Handoenda very soon kana ndabva ndichaita sekudaro zvamaudza ndinokuudzai handadzoka. Orit mwanangu ndinokushuvira ufambe zvakanaka uchingobva ikoko chete bva wandibata ndinzwi kuti nyaya yacho yakamira sei kana tanzwa kuti zvacho zvavataura ikoko hazvisi kuita totsvaga way forward. Totsvaga imwe way forward usalose hope I know kuti vanhu vechikuru lakira tata ndiri kutseka vabereki vake vari kuve mwanawo ende vanhu vechikuru vanoziva mafambisiro avanoita chi nyaya dzavo. Aiwa it's okay pakanaka imamo I know kuti unodarika nyaya iyoyi inodarika zvinhu zvinongoitika space zvinodarika usazvistresse kunewo munhu ari kuitwa zvakawanda kudarika izvi. What is your matter, Basa? Madam, there is a problem. Yay. Yeah, a problem. Kadiki dik, Jauko.
the case. Okay, Mfesi wangu ane jira adwa distrike, so... Kamari kandu kudawa. It's okay, marindu kupai. Are you sure? Saka boka na jika daru. Saka mwono ita madezi mangani. Zvemadezi andi kunyebera ndisandaziya. But chandru kuziyangu ndi tansi, uya panika dirika ndongo kuitisi. Saka, since ndi mamchitoto, ndufana ita se. Ndufana nganti mira miro wa semuru, mesaka ndasungu tafu. Kana kawere kentungu kwa grip wako opportunity. It's okay, it's fine. Ndi ta awere, saka, tishanga tishi, any day, ndugu zota kwenda. Apana chuka shat. Na awere, it's okay, meda bo. Okay. I'm going to take it when you want to. Chekutanga, aupinde panu uchindu nongezira chikuno chakwa uchizwa. Chechipiri, panu abasu pamba patete vake, nchumai vake. Chahita kutindiku nongezira imimu, jamandita pekutanga panda baba napa. Ngocha kwanzerisa. Wangoshito ushidize waboza unauunu. Unenga zimwanarepa barika rinungo na mdo esongi wama inimu. Iwe, na chikuno chakwa uchizwa uru nongezira na chichita kupari rechi. Amai. Nalisimai wakwe, ene kuno kwa ruga linye zaoga, akusu kwa tete wae. What was she going on? Kuchaja kwe kutatango kuono utauna. Wala watu kuchaja jaketo wa mbao, jinetu wa mwana wesero. Takatongo kuchaja jinetu wa nilevu raku. I'm sorry to say this. Yee, yeah, taura. Pandiru kuzoka mkasa gadirisa unu, we mwana wenyu. Yee. Yeah. Ndiru kuzoka msoro wake uru msaga, ndo kuratizai. Ndiye wa osunga tumbo kwa nise manji, watu ita mtete panyezo wa utaurezu. Mark my words. Hapana kana wenyu za ura kubu. Mkasa tura mwana wenyu, mkasa tura imba yenyu. Too cheap for my girl. Ndiyo shi wataka chimego pa hundi yo. Rosaka wako mjila mari ya yu chenge tuwa ni mkazi. Auto nyare kwa waka lutari sipo. Kuchenge tuwa ni mkazi muruma nige yo. Sorry, muri ama yeveru ziko yu. Yeah, it's not my girl, you mother, yes. Muchi sapata manajita sambasa. Kanagato ya mwara angu nchamu support. Iyo non support kwa waka ya mwara yiko. Andina mashoku. Kana nina andina niru. Roto kufurira yu kwa bozi. You have overstayed your whole campana. Atichato mbodene jawa. Chanda kuda mwana wangu. Enda achi dzoka kuti unoti anopedza gwara asina kurorwa. Ari pa demand mwana wangu and she is too lovely, very young, beautiful. Ndiro chaita akashoreko akachitore ipa akadai wewe. Moms. Akatoti dzikisira kana status ye pana. Kunzi dzarorwa mwana newe wewe. Pano handisi kuzodzoka. Handisi kuzodzoka zvinzeri right. Ndati ndiri kudzoka nemwana wenyu musoro wake uri musaka. Dzoka kwako chewa hatisombo kuda. Diregetora naye, diregetora kumuonesa. I'm going to go to the office. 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 I'm going
akatoenda kumakanselasi akanoona makanselasi. Ipapo ndozvauri kutondudza zvabereki ndotonoona kuti tenda iwacho akazoita sei. Kozi ndandakamudza kuti anoona abereki vemusikana hansi kuzoti akanopiwa mhinduro yekuti chii. Basika pakaipa kuyadungozana nemukadzi wake kuti ndocho ambonyamushamisira chii kumukadzi wake. Dai ngaangomusiya akatsvake munhu. Chisusi zvakaramba zvakadai sonyaidzi karamba dzakadai soka ndopaunozonzwa vanhu vatemana nematemo. Tindo kumuziva. Tindo anoda mukadzi wake. Ipapa kuzosvika pauzonotora chimbadzo kuti arore mukadzi. Vanhu vava vaidanana singamboche. Takutosha kuti chii chakuitika mumbashi. Sikana pakadaro panonetsa mudhara. Kavadaro pari trick manja. Kochi kuti. Kuwakazoendere kumba kuvabereki vemukadzi. Wana zvakaitika kumba ndakaenda. Ndikanonwa waona. But mumzo chato sapata kunzenza mwana wawo. Can you imagine ndakatozobva ikoko takutonetsana takutochinja namashoko. Ukurevese takatobva takuchinja namashoko handisi kunyeba. So ainandichazondiita sei. Instead ndinditibatsirwa kwavari but vakutosapota mwana wawo asina basa ende vakutondodza asina basa. Kokubasa ofa wakazoenda futi. Uona kubasa ndikutongoona kuti zvakangofanana hapana ina ndizondibatsirika sei. Ya pana uyo kubasa ka ndambofamba hangu nichibvunza mumasvitsi kune vanhu vandowira navo pane mumwe atombondudza akati kubasa zvakangofanana sezvo kutaura kuti mukadzi wako ari kutodana newo nepabasa ka ndinogona kungotsikatsika futi nyaya yako. Pakaipa andri pamawane taka. Saka takuita se next step. Next step. Rega timboona kunovira tsumbo nedowe. But pakaipa. What a chimbo my guy. No what, go on. Ndizvere zvandaona. Kumana ka vanhu vasisina machikira mufunge zvenyu. Can't funny retin. Gelo tindo. Hapana hapa. Kwa shika kapa tindo pako izi. Wangu yangu dewa ni shongo chitaka. Dewa tosi ya watu mpumaya wambu ya pa tindo pako izi. Dewa wangu shika pa tindo pako izi wa shuunira wega. Anyway, it's fine. Madamu wako izi. Patuwe ni muno wana ya wakatu farana na izi. Nenda kuchocho kukumbiriswa mwanangu kuti please pota uchimuona uchimufonera especially kuti uchitara naye kuti akudze zvipakati kwa moyo wake. Unozva kuti munhu akanga ine dambudziko akatsvaga mumwe munhu anotaura problem yake anogona kutonzwa kurerukirwa. Saka ndikukumbisa kuti please muchagoona kuti ari papi. Inino haana kuzokwanisa kuti adzoke kuzondidzwa takafamba sei asi ndakafanda kuti ndiri kuda kunzwa zvawaita sei. Zvaunenge waudzwa kutonzwa kuti zvakamira sei but anogona kungozviitawozvise kungoda nini kuti anogona kutora sei sa mother advisor ndinoda kuti ndizive kuti zvakamira sei izvi ndikushushikana. Ndikushushikana. Ada kuti ndibatsire. Ndisaka ndati ndikutsvage ndimbotaura newe kuti please. Tichagirwa mukomana uyu kutaure naye uone kuti ari kufamba sei asave lonely because munhu akangoita lonely chetaka anobva kutofunga zvakawanda iye anogona kuva open kwauri but kwandiri achitoita se asingatoda kutondoudza andiona but at least mukanga masangana boys dzega dzega munokwanisa kuudzana zvinhu chazvira zviri kuitika muupenyu handiti izvo zvinganangu zvandaida tindiona nenewe ndikuudza kuti please rambo ine mukomana samsiki. Thanks baby for the quality time. Nini kana kuti tatoti ndirambe ndiri pano apa kuza ndiri pasi. Why rushing you? Mpa magwere mu. Hambo ise she relax hai. Samari na zvibude zvo kutaura izvo. Calm down. Tombozvizoti mufana. Vako magadi. Ndikumbira kuregerera mukuru ndikumbira kuregerera
I'm very sorry. Bangar Mkazuako, I won't go on my way to the Pakangan is from Burkana Kuripanuri Pangusa Murku does sit out there and Muru pay. And a basa named Dama. Sure. And a basa Buddha Buddha. Right. You are. I'm going to go to the house. Hello, moms. Manang. Masquere. That's right, Manang. That's where I'm sure. Square say. Ah, moms, kuno kwa kunango square. Kapaka ipa. Aye, kochi foot. Murkumbe. Aye, wanda. And drum marai na sinda October tu zinukumba. Asindi drum marai ni koko kutu zinukumba. Yeah, drukumbro moms muskepa na papa. Zikuno kwa tu paro miko zinukumba kwa tindo. Chi kwa foot na yu. Moms, zama bote wala maxine jajega. Ah. Mukomana pagaipa. Nyaso chaura nyaya kundi yato ntukusa chishu kwenda ni shimwe. Pagaipa chisha ipa futi. Andes kumbo, momze ya muzo honi ere ura ito. Ya muzo honi ere. Mukomana, unantula kasa nea anaka. Ningo chaura nyaya kundi yaka mirase. Pagaipa, momze manye. Ura iti minanduwe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
Je suis